Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Toda kutenda. Tisati tatanga hurukuro yedu, toda kungokurangaridzai sevateereri, muri kuita zvakanaka kutibata muchibvunza mibvunzo nekutaura zvimwe zvamunoda kuti tibatsirane. Imwe nzira inotibatsira pamibvunzo yedu mizhinji, zvikuru sei kune vakatanga chirongwa ichi chapakati, kuwana zvidzidzo zvakaitwa kare. Saka zvidzidzo izvi zviri kutumirwa zuva rimwe nerimwe. Tiri kutumira vanhu vanogona kuenda pamaWhatsApp. Tibatei mutitumire nhamba dzenyu dzemaWhatsApp. Kana musina gurupu ramati majoina reSecond Coming, tinokujoinisai rimwe gurupu mamunopota muchiwana chidzidzo mangwanani mamwe nemamwe kubva pazvidzidzo zvese zvataita so far kumashure. Toda kutenda. Regai tipinde muhurukuro yedu yanhasi ine musoro wenyaya unoti Mupfumi naRazaro part 1. Yes, the rich man and Lazarus. Chidzidzo ichi, mufundisi, kuedza kujekesa pamibvunzo iri kubva kuvateereri. Vazhinji vevateereri vedu, ndima dzimwe dzese dzinotsanangura chimiro chemunhu kana afa vakadzibata, vamwe vakutodzirarama, havachaende kumashai kana kupira midzimu kana zviya zvekusikotaura paguva. Vanhu vakasiyana nazvo, but pavanoramba vachiverenga Bible, pane dzimwe ndima dzinoita sekunge dzakuconfusa kuti aikazve dzimwe ndima idzi ndakadzinzwa, but yemupfumi naRazaro iyi, chii chiri kuitika ipapo? Saka tati chidzidzo ichi chiuye. Itoendai panyaya yacho, mufundisi. Tiiverenge nyaya iyi, vateereri. Iri kuna Luke chapter 16, inotangira pavhesi 19. Mufundisi, verengai musvike pavhesi 22. Luke 16 verse 19. Mumwe mupfumi akanga aripo waipfeka nguvo tsvuku nemicheka yakanaka, nokufarira zvakaisonaka misi yose. Zvino mumwe murombo wainzi Razaro akanga ana maronda mazhinji akaiswa pasuo rake, achida kuzvigutsa nezvaiwa patafura romupfumi. Kunyange nembwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Zvino murombo wakati afa, vatumwa vakamuisa pachipfuva chaAbrahamu. Mupfumi akafawo akavigwa. Manzwa matangiro ari kuitwa nyaya iyi? NdiJesu ari kutaura, pastor. Hanzi kwaive nemumwe mupfumi aipfeka nguo tsvuku, purple clothing, kungoratidza kuti aive rich, aidya zvakanaka. Hanzi kwaivewo futi nemumwe murombo ainzi Razaro. Uyu aigara pasuo remupfumi uyu. Hanzi achida kugutiswa nezvinodonha patafura yemupfumi. Hanzi imbwa ndodzaiuya dzonanzva maronda ake. But hanzi Razaro uya akazofa, ngirozi ndobva dzamutora, ndobva dzamuendesa pachipfuva chaAbrahamu. Nemupfumuwo ndobva afa akavigwa. Handitika handei tiinzwe nyaya iyoyo, tinzwe zviri kufamba sei. Chiverengai kubva vhesi 23 musvike pa26 yaLuke 16. Luke 16 verse 23. Zvino ari paHadhesi, ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro, akaona Abrahamu ari kure naRazaro ari pachifuva chake. Akadanidzira akati, Baba Abrahamu, ndinzwirei ngoni. Tumai Razaro kuti anyike muromo womunwe wake mumvura, atonhodze rurimi rwangu, nekuti ndinorwadziwa nomurazvo uyu womoto. Abrahamu akati, Mwana, funga wakapiwa zvakanaka zvako paupenyu hwako, naRazaro saizvozvo wakapiwa zvakaipa. Asi zvino iye unonyaradzwa pano, iwe unorwadziwa. Uye pazvinhu izvi zvose mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu nemi, kuti vovuno vanoda kuenda mhiri kwamuri vakoniwe, novoko varege kuyambukira kwatiri. Right. Nyaya iyi pairi kuenderera vateereri, yanzi mupfumi uya hanzi akavigwa uya, yabva yazotiratidza ari kurwadziwa ari kwaibvira moto. Handobva atarira nechekure uko ndobva aona Abrahamu. Asi pachipfuva chaAbrahamu paina Razaro. Handobva adeedzera akati, Baba Abrahamu, ndiri kurwadziwa kunoku. Tumai kaRazaro anyike muromo wemunwe wake mumvura. Angosvikodonhedzerawo donhwe remvura parurimi rwangu. Ndiri kutambudzika kunoku. Hanzi Abrahamu ndobva apindura akati, ah mwana, iwewo wakapiwa zvakanaka nguva yako panyika. Ehe. Razaro akatambudzika. Asi ezvino izvi Razaro anonyaradzwa, iwe uri pakutambudzika. Plus nyaya yauri kukumbira yaiite because pane mukaha mukuru pakati pevari kuno nevari kwamuri, zvekutoti vari kwamuri havagone kuuya kuno nevari kuno havagone kuenda kwamuri. Iverengei ipere nyaya iyoyi pastor. Svikai pavhesi 31 chaipo muchitangira pavhesi 27. Ruka 16 vhesi 27. Yes. Ipapo akati, Ndokumbira kwamuri baba, kuti mumutumire kumba kwababa vangu, nokuti ndina vanun'una vashanu, kuti andonyatsovapupurira kuti varege kuuyavo panzvimbo ino yokurwadziwa. Abhurahama akati, Mozisi navaprofita vanavo, ngavavanzwe ivo. Iye akati, Kwete, baba Abhurahama, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari, vangatendeuka. Akati kwaari, Kana vasinganzwi Mozisi navaprofita, havangatendiswi kunyange mumwe akamuka kuvakafa. Saka nyaya yekutonhodzwa nemvura iyaya nedonhwe remvura yaramba. Ndobva ati, Baba Abrahamu, ngatichidai so. Ndine vanin'ina 5 vandakasiya kumhuri kwedu. Right. Ndokumbira kuti muchituma mumwe munhu kubva kwamuri uko aende kunonyevera vanin'ina vangu kuti vasazouye panzvimbo ino inorwadzai. Hanzi baba Abrahamu akati, aiwa, hatidaroba. Kwavari vanin'ina vako uko kuna Mozisi nevaprofita. Vakatadza kunzwa Mozisi nevaprofita, even tikatumira munhu anobva kuno havamunzwe. Zvikanzi kwete kani, vanogona kutonzwisisa kukaita anobva kwamuri ikokoko. Zvikanzi aiwa, kunyange tikatumira munhu ari kubva kuvakafa kuedza kunoudza vanin'ina vako hazvizobatsire chinhu. Nyaya yacho yabva yapera. Maona kuti vateereri ipapo vari right. Saka ndopavari kuiti imimi munoti vafa havana chavanoziva. Tichishandisa Bhaibheri renyu iroro, inga mupfumi aitotaura naAbrahamu. Ani maiona nyaya yacho? Sekunonzi Gehena neparadhiso zvinenge zviri side by side. Side by side muchionana. Saka zvinobva zvada kuti pajeke zveshuwa. Saka zvatodaita pastor nemuateereri nhasi. Ndimai ichapera next week pastor. Promisai vateereri vedu. Tichaita part 2 yechidzidzo ichi next week. Okay. This week zvatoda kuita kuona zvinhu zviri munyaya iyi. Tozvienzanisa nezvinotaura Bhaibheri rese pamusoro pevakafa. Isai nemamwe mavara enyu. Kureva kuti nekuti pane pfungwa yevakafa inobuda apa sekunonzi vakafa vanoziva. Vachitaura. Vachitaura. Vachirwadziwa vachidaro. Right. Saka mufundisi vari kuti muhurukuro yedu yevhiki rino iri tichainzanisa ndima iyi zvainotaura nezvinotaurwa nedzimwe ndima dzemuBhaibheri pamusoro pevakafa. Kuti zvitijekere kuti Bhaibheri rinoti kudii pamusoro pevakafa. Right. Asi tozopedzisa manje muvhiki rinoteera kuti tinoona kuti chii chainyatsorehwa mundima iyi. Kureva kuti pamuri kunzwa chidzidzo ichi chimbomirai kubva mati asi zveshuwa pastor pairehwe apa. Tati tinozopaita. Iye zvino tiri kuenzanisa ndima. Nyaya yedu yatanga Jesu achiti paivepo mumwe mupfumi aipfeka nguo tsvuku. NdiJesu ari kutaura nyaya iyi. Saka toda kuona kuti katauriro kaJesu nyaya aka ane pamwe paaimbotaura nyaya achidaro here. Mandinzwisa ka? Kutanga nyaya achingoti paivepo nemumwe munhu. Toda kuona kuti paaitaura nyaya achidaro Jesu airevei. Saka kuti zvisanetse, hatirambei tiri mubhuku raRuka iroro. Saka musaende kumwe pastor. Endai pana Luke 14. Verse 16 to 17. Tinzwe imwe nyaya yaanotaura ipapo. Ruka 14 verse 6, verse 16 to 17. Iye akati kwaari, Mumwe munhu akagadzira chirairo chikuru akakokera vazhinji. Akatuma muranda wake nenguva yokuraira kuti avudze vakanga vakakokerwa kuti, Vuyai, nokuti zvose zvagadzirwa zvino. Ehe, vamwe vanoiziva vachiti the parable of the great supper. Okay. Kudedzwa kwakaita inyaya iri kutaurwa naJesu kunzi mumwe munhu akagadzira chirairo chii chikuru. Hatinzwe futi pana Luke 15 vhesi ya 11 na 12. Ruka 15 vhesi 11. Zvino wakati, Mumwe munhu waiva navanakomana vaviri. Muduku wavo akati kuna baba vake, Baba, ndipei mugove wenhaka uchazova wangu. Akavagovera fuma yake. Nyaya iyi vateereri munoiziva, ndoiya inonzi the parable of the prodigal son. Mupfanha uyo akati ndipei ichava mugove wangu, akanoipambadza akapedza. Hameno macherechedzere pastor, imi mukatadza kubata ndotoziva kuti kuvateereri zvinogona kuti netsei. Maona here kuti nyaya yekutanga yamaverenga yechirairo chakaitwa nemunhu neuyu mukomana murasiki maparable mukuzikanwa kwaanoita mifananidzo, asi Jesu haana kutanga achiti paive nemumwe mufananidzo wemumwe mukomana, angotanga achiti mumwe munhu aive nevana vairi. Haana kuti paive nemufananidzo wemunhu ane vana vairi. Abvisa vara rekuti mufananidzo, ndobva angoti mumwe munhu, asi nyaya yacho uri mufananidzo. Saka ndo zvaari kuita panyaya yemupfumi naRazaro. Jesu angotanga achiti paivepo mumwe mupfumi aipfeka zvakanaka achidya zvakanaka, asi nyaya iyi uri mufananidzo, kunyange Jesu asina kutaura kuti mufananidzo. Mapabatera zvandiri kubata mufundisi, muri kuti imimi Jesu yaive tsika yake yekudzidzisa nemufananidzo. Yes. Asi hapasi pese paaiti regai nditaure pfungwa iyi uri mufananidzo. Aingototaura kuti umwe murume akanga aripo, kwaive nemumwe mukomana, sekunotonzi mukomana wacho atoriko kune imwe nzvimbo. Ehe, but uchizoerenga nyaya unozoona kuti mufananidzo. Pamwe pacho aibva adake kutotaura kuti inzwai mufananidzo uyu. Chingoerengai muone pana Luke 12 verse 16 moibatanidza naLuke 13 verse 6. Pamwe pacho aibva atotaura hake kuti mufananidzo, pamwe aisataura, asi waverenga nyaya waibva waona kuti mufananidzo. Luke 12 verse 16 moibatanidza naLuke 13 verse 6. Luke 12 verse 16, akavataurira mufananidzo akati, Nyika yomumwe mupfumi yakanga yabereka kwazvo. Luke 13 verse 6. Luke 13 verse 6. Zvino wakataura mufananidzo uyu, mumwe munhu wakanga anomuvonde wakanga wakasimwa mumunda wake womuzambiringa, akauya achitsvaka zvibereko kwauri, akashayiwa. Saka nyaya yemupfumi naRazaro, vateereri, chekutanga chekuti mubate pairi waive mufananidzo. Kunyange Jesu asina kutanga achiti inzwai mufananidzo, taona dzimwe ndima Jesu paakatotaura mifananidzo asi asina kutanga ati inzwai mufananidzo. So the first thing, it was a parable. Ngatichionai pastor, nyaya iyi tainzwa zvaitika. Hatimbodzokerai kumashure timboona zviri munhu nezvinoitika pamunhu paanofa. Genesis 2 vhesi ya7. Toda kutanga taona kuti chinonzi munhu chii. Genesis 2 vhesi ya7. Genesis 2 vhesi ya7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Pakusikwa kwemunhu, Mwari body yevanhu yakagadzirwa neguruva revhu. Mwari ndobva achifuridzira mweya weupenyu kuti munhu ave munhu mupenyu. Inenge ichiti the breath of life, kana kuti Mwari akaisa spirit yake. Mweya unokonzera kurarama. Mweya unokonzera kurarama. Maybe chinoda kuti vateereri vabate panonyanya kunzvenga vakawanda ndepekuti Mwari haana kufuridzira mweya mupenyu, rinoti mweya weupenyu. Tsanangurai kusiyana kwazvo. Kuti mweya mupenyu mweya unotozviraramira uri wega. Exactly. Mweya weupenyu mweya unokonzera kuti paite upenyu. Saka chakafuridzirwa mumunhu, it is the breath of life. Mweya weupenyu kureva kuti unokonzera kurarama. Mm -hmm. Maybe katibva taona kuti sezvo kuine mhuka dzinorarama nevanhu, mumhuka umu mune mweya weupenyu here futi? Okay. Genesis 7 verse 21 na22. Genesis 7 verse 21 na22. Genesis 7 verse 21. Zvipenyu zvose zvaifamba panyika zvikafa, zvaiti shiri nezvipfuwo nemhuka nezvinokambaira, zvose zvaikambaira panyika navanhu vose, zvinhu zvose zvakanga zviino kufema kwomweya woupenyu mumhino dzazvo, zvose zvakanga zviri pakaoma pasi zvikafa. Nemhuka dzine mweyawo weupenyu, simba raMwari rinokonzeresa kurarama. Right. Saka patinotaura nyaya yemweya weupenyu, musachione chiri chinhu chiri kuvanhu chete. Hanzi nemhuka kureya imbwa, mombe nefish dzine mweya weupenyu kureva kuti simba rinokonzera kurarama rinenge rabva kuna Mwari. Toda kuti tichiona ndozviri munhu nemhuka izvi. Hatidzokei pamunhu. Paanofa chii chinoitika? Mapisarema 146 vhesi ya 4. Mapisarema 146 vhesi ya 4. Chii chinoitika panofa munhu? Mapisarema 146 vhesi 4. Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi pake, nezuva iro mano ake anopera. Saka panofa munhu mweya weupenyu unobuda, kwete kuti mweya mupenyu ba. Aa, kune vanhu pastor vanoramba ine tsika yekuti aiwa chinonzi munhu handisi inini, mweya wako ndiye munhu. Aa, uya uya mweya weupenyu ukazangana nebhodhi ndo panobuda munhu pabatika ka. Saka kufa kwemunhu pastor ka kubuda kwemweya weupenyu. Bhodhi ndo iri kubva yanzi inodzokera pasi yatinoviga. But panzi nebhaibheri panoitika separation iyi, mano emunhu anopera. Kuti kudii apa? Mano vara rinobva kuti kufunga. Kufunga kunoitika muurozvi. Rechirungu randoshandisa rinoti his thoughts perish. Kana kuti his mind perish. Right. Saka zviri kureva kuti kufunga kwemunhu kunobva kwaguma. Right. And pfungwa dzemunhu, pane pfungwa 5 dzinotungamirira pakurarama. 5 senses. 5 senses. Pane pfungwa yekuona. Sense of sight. Ndinoita kuti munhu aone. Inomira iyo yekushanda. Panofa munhu inomira. Kureva kuti munhu akafa aone. Teererai zviri kutaurwa namufundisi vateereri, batai mapoints aya. Saka sense of sight inofa, munhu aone, right? Koita pfungwa inotungamirira kunzwa. Sense of hearing. Nenzeve. Inobva yamira kushanda. Inomira kushanda. Right. Next. Koita pfungwa yekunhuhwidza. Sense of smelling. Inomira futi kushanda. Inomira kushanda. Then koita imwe pfungwa inoshandiswa pakubata. Yetouch, yesensing. Right. Iyoyo zvakare inomira kushanda. Pane yekudya iyi. Pane yerurimi, yekurayira kwerurimi, inomira zvakare. Saka kureva kuti vateereri, munhu kana afa paita separation yebody nemweya weupenyu, munhu iyeye haaone, munhu iyeye haanzwi, munhu iyeye haafemedze, munhu iyeye haagone kurayira chinhu ochitesta, munhu iyeye haagone kuti ukamuguma anozvinzwa kuti ndagumwa napastor Rwodzi. Ndo zvinoitika izvi. Maybe tisati tanzwa kambo pastor, ingondibatsirai pana Muparidzi 12 verse 7. Pai panonzi panofa munhu guruva rinoenda kuguruva, mweya kuna Mwari. Kuti kudii? Panonzi guruva rinoenda Ingopaverengai kana muripo. Right. Muparidzi Guruva 12 risati verse radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita. Yes. Uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Panofa munhu, chiri kunzi guruva rinoenda kuvhu, muviri watinondoviga muguva. Right. Mweya weupenyu, simba riya rinokonzera kurarama riya riya, rinodzokera muna Mwari. Rinodzokera kuna Mwari. Kuti pasakuconfuse vateereri, rambai muchingobata kuti uya uya hauzi mweya mupenyu, mweya weupenyu unoita kuti munhu ararame. Unoita kuti munhu ararame. Saka simba iroro rinongodzokera kuna Mwari. Chiregai kuruona ariye anonzi munhu. Ndofunga pajeka apa pastor. Ngatimbonzwa kambo, rambai muri pachirongwa vateereri. Munyika singaperi mune guta dzvene. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mupfumi naRazaro. Yes. Ngatiiverengei futi nyaya iyi pastor. Sezvatavimbisa vateereri kuti toda kuenzanisa ndima iyi nedzimwe ndima dzemubhaibheri tione zvazviri kana munhu afa. Luke 16 verengai verse 19 to 22. Luke 16 verse 19. Mumwe mufumi wakanga aripo waipfeka nguvo tsvuku nemicheka yakanaka nokufarira zvakaisvonaka misi yese. Zvino mumwe murombo wainzi Razaro wakanga ana maronda mazhinji akaiswa pasuo rake, achida kuzvigutisa nezvaiwa patafura romufumi, kunyange nembwa dzaivuya dzichinanzva maronda ake. Zvino murombo wakati afa, vatumwa vakamuisa pachifuva chaAbhurahama. Mufumi akafawo akavigwa. E, ndo nyaya iyoyo iri kuramba ichitaura kuti mumwe murume uyu aive mupfumi pastor e, achidya zvakanaka achigara zvakanaka kwakaitawo Razaro aive murombo akaiswa pasuo rake kuti araramewo nezvaidonha patafura pake, imbwa dzaimunanzva. Hanzi Razaro akazofa, vatumwa vakamutakura vakanomisa pachipfuva chaAbhurahamu. Nemupfumi akafawo akavigwa, handiti ka? Maybe pari kunzi pachipfuva chaAbhurahamu zviri kuita kunge zvinonzi panofa vanhu vari kuita kunge vari right vanoenda kuna Abrahamu. Ngatingotsanangura kuti Bhaibheri kana richitsanangura kuti chipfuva kuitira zvizotibatsira pazvikamu zvinoteera, rinenge richireva kuti kudii. Endai pana John 13 vhesi ya23. John 13 verse 23. Ehe. Zvino mumwe wevadzidzi vake wakanga akasendamira pachipfuva chaJesu, waidikanwa naJesu. Muri kuona kuti pari kunzi pachipfuva pakutoreva pachipfuva chaipo, pachest, ndo pari kutorehwa apa. Saka chandiri kutiverengera apa ka, ndoda kuti kuvateereri zvijeke kuti vatangewo kuda kunyatsonzwa nyaya iyi, kuti ndizvo here kuti vakafa vanhu vanonoiswa pachipfuva chaAbhurahamu, kuti vanyatsoona chiri chipfuva, kuti kuri kwekuti vanhu vanoendeswapo, vaedze kuona kuti zviri possible here. Saka toda kuti pajeke, but Bhaibheri kana richipa nyaya dzakadai rinoziva kuti zvimwe zvinhu zvine zvazviri kureva. Pachipfuva pakanyanya kukoshei kusiyana nedzimwe area dzemiri wemunhu? Endai pana Isaiah 40 vhesi 11. Isaiah 40 vhesi 11. Vhesi ya11. Yes. Uchafudza boka rake somufudzi, uchaunganidza makwayana ake mumaoko ake nokuatakura pachifuva chake, uchanatsa kutungamirira nhunzvi dzinomwisa. Pachifuva iri kunobuda iri nzvimbo inoratidza kuti pedyo pedyo nemwoyo, kuratidza kuti chinhu chiri pedyo pedyo nemwoyo, handiti ka? Saka ndoti chii? Kutaura kurudo. Rudo, exactly, thank you. Kutaura rudo. Saka ipapo ngatichipasendekai, toda kuti pazotibatsira kuti zvijeke kuti saka ndimai yairevei payaiti munhu akaendeswa pachipfuva chani? ChaAbhurahamu. Toda kuti tiinzwe mafambiro aita nyaya iyi, tiongorore futi, tinyatsoona kuti Bhaibheri rinoti kudii. Tangirai pavhesi ya23, pastor, mungoverenga vhesi 23 na24 yaLuke 16. Ruka 16:23. Zvino ari paHadhesi, ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro akaona Abrahama ari kure naRazaro ari pachifuva chake. Akadanidzira akati, "Baba Abrahama, ndinzwirei ngoni. Tumai Razaro kuti anyike muromo womunwe wake mumvura atonhodze rurimi rwangu, nekuti ndinorwadziwa nomurazvo uyu womoto." Saka pari kunzi paHadhesi paive nemupfumi, pastor, pari kunzi paive nemurazvo wemoto, kureva nyaya inotaurika yekuti gehena paibvira moto apa, hani mazoona ka? Saka zviri kunobuda apa ndezvekuti munyaya iyi tichingoiverenga straight, vateereri, iri kuita sekunge pakafa mupfumi, paakavigwa paya akabva azoenda kwaibvira moto. Mazvibata ka? Uyuwo pakafa Razaro akaendeswa pachipfuva chaAbhurahamu. Saka toda kuona nyaya yemoto. Ndo zvatiri kuita muchidzidzo chino. Toda kuenzanisa kuti ndizvo here kuti panofa munhu anobva aenda kugehena. Anobva aenda kugehena kune moto. Ngatione kuti moto uyu uchabvira rii, because ichokwadiwo Bhaibheri rinotaura nyaya yemoto, pastor, kuti vatadzi vachapiswa nemoto. Vachapiswa, that's right. Unobvira rii? Endai pana Mateu 13, moverenga vhesi 40 kusvika 42. Mateo 13 verse 40. Zvino mashawi sezvaanounganidzwa achipiswa mumoto, ndizvo zvichaitwa pakuguma kwenyika. Mwanakomana womunhu uchatuma vatumwa vake vagounganidza muushe hwake zvose zvinogumbusa navanoita zvisakarurama, vachavakandira muvira romoto, ipapo pachava nokuchema nokugeda-geda kwameno. Uyu ndiJesu futi ari kutaura pastor. Zvikanzi zvichaitwa pakuguma kwenyika ndo zviri kusanganisira kupiswa kwevatadzi. Right. Saka moto uchapisa vanhu, Bhaibheri riri kuti uri kumberi uku. Right. Pakuguma kwenyika. Pakuguma kwenyika. Saka vateereri muri kuona here kuti ndima yemupfumi naRazaro iri kutoita kunge iri kukakavadzana nedzimwe ndima dzemubhaibheri? Iyo yaita kunge pavigwa mupfumi abva aenda kunotsva. But bhaibheri riri kuti moto uchapisa vanhu uchatozowanikwa pakuguma kwenyika. Ngatinyatsoona kuti pakuguma kwenyika papi pacho chaipo pauchanyatsouya, because panoda kuti pati jekei. Ipapo bhuku raZvakazarurwa rinotibatsira pastor. Zvakazarurwa 20 verse 7 neverse 15. Zvakazarurwa 20 verse 7. Yes. Zvino kana makore ane gumi remazana apera, Satani uchasunungurwa mutorongo yake. Verse 15. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku youpenyu, uchakandirwa mudziva romoto. Saka zviri kuitika ndezvekuti zvimwe zvidzidzo zvacho takambozviitisa. Panouya Jesu paya, ndo patiri kunoti kuguma kwenyika kapa. Paanouya, Bhaibheri rinodzidzisa kuti atora vatsvene vaenda kudenga. Pachaita 1000 years. Handitika? 1000 years idzi vatadzi vanongoramba vakafa pastor. Kana 1000 years dzapera, Bhaibheri ndo parinoti pachazoita moto unopisa vanhu watinoti gehena. Zvabatika, ndo pachabvira moto pastor. Kureva kuti nyika ichanoguma poita 1000 years, then moto wegehena wozopisa vanhu. Yeti panyaya yemupfumi naRazaro, Bhaibheri riri kuita kunge zvinonzi mupfumi paakafa akavigwa, akabva aenda kumoto unobvira. Saka ndopandiri kuti ka, kuti vateereri vedu vanzwisise nyaya ka, hatifambei mbichana mbichana tichienzanisa ndima kuti tione zvinotaura Bhaibheri rese pamusoro peimwe nyaya nezviri kutaurwa nenyaya yemupfumi naRazaro. Kusiyana kwazvo ikoko kunobva kwatiudza kuti saka ndofunga pane zvairehwa nenyaya iyi. Alright. Mabata kuti kudii sofa pastor? Mabata kuti tichizanganisira nezvimwe zvatakambodzidza kumashure. Taurai tinzwe pastor. Iye zvinezvi takamirira Jesu kuti auye kechipiri. Yes. Saka paanouya, vatsvene vanga vakafa vanonzi vanomuka. Vobatana nevatsvene vanenge vari vapenyu. Voita boka rimwe chete. Ende mutotaura zviri muchidzidzo chino ichi. Taurai henyu mufundisi. Nditi, Ovatora, oenda navo kudenga. Kudenga. Right. Vonogara 1000 years variko. Asi vamwe vanga vakafa vanosara vakafa. 1000 years dzapera. Jesu ozoburuka nevatsvene. Ndo pachamutswa vanga vasingadi Mwari. Kana vamutswa ndo panochizonaya moto wovaparadza. Wovaparadza. Mataura nemo nemo pastor. Zvandinoda kuita, ndinoda kungowedzera mavhesi matatu pane zvamataura izvi. Ndozokupai mukana wokudzokorora, because imi mangoita fast forward. Mangotiratidza Jesu achiuya, vatsvene vachienda kudenga, 1000 years, moto wazobvira. Saka pane tumwe tumadetail tunoda kuti vanhu vanyatsobata kuitira kuti tinzwise nyaya yemupfumi nani naRazaro. Chekutanga chatoda kumboona pastor ndechekuti nyaya iyi iri kuti Razaro akaenda kuchipfuwa chaAbrahamu, mupfumi akaenda kumoto. Kumoto. Vakafa iye zvino vambori kupi? Panoda kujeka ka? Yeah, panoda kujeka. Mapaona ka? Yeah, ndapaona. Vambori kupi? Verengai John 5 verse 28 na 29. Alright. Verse 28 na 29. Musashamiswa naizvozvo, nekuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake, vachabuda, avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Saka Bhaibheri riri kuti vanhu vese pavanofa mitumbi yavo iri mumabwiro. Ende Bhaibheri rabva rati asi pane nguva yekuti whether vakafa vari vatadzi kana kuti vakafa vari vatsvene vaMwari, hanzi neBhaibheri kune rumuko rwevanhu vese. Maresurrection acho ese ari two, hanzi ariko kumberi. But for now, pastor, vanhu vese mitumbi yavo vakafa vari mumakuva. Ipapo pajeka. Pajeka ka. Asi pfungwa yemupfumi naRazaro iri kuita kunge zvinonzi vamwe vari kugehena, vamwe kuna Abrahamu. But Bhaibheri harisi kuticha kudaro. Riri kuti vari muchii? Vari mumakuva. Mumakuva. Panzi pakafa Razaro, handiti ka? Akatakurwa nevatumwa kuenda pachipfuva chani? ChaAbrahamu. ChaAbrahamu. Ichokwadiwo, pastor, kuti ngirozi dzine zvadzichaita pakumutswa kwevanhu, but toda kuona kuti ngirozi dzichatora vanhu uye dzichivaendesa kupi. Toda kuona kuti ichokwadi here kuti ngirozi dziri involved. Batai zvinhu zvatereri. Kana dziri involved, dzinotakura vanhu dzichivaendesa kuna Abrahamu here kana kuti kupi? Verengai Matthew 24 verse 31. Matthew 24 verse 31. Mateo 24 Yes. verse 31. Achatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina, kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. Saka ngirozi ndo dzichaunganidza vatsvene vaMwari. But panoda kuti pajeke, nekuti vatsvene vaMwari vari pamapoka mairi. Kune vapenyu, kwoita vakafa. Saka toda kuti picture yacho ibva yazara, ndozokupai mukana wezvamambotaura zviya zviya. First Thessalonians 4 verse 16 na17. 1 vaTesaronika 4 verse 16 na17. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Zvandoda kuita nhasi ka, ndoda kuita tichifamba, amusavhare. Ndoda kufamba nemi pamaverenga apo, totomboita kunge tiri kuita mbijana mbijana. Vateereri, pataverenga John 5 verse 28 to 29, yati vese vakafa vari mumakuva, ndizvo ka? Right. Ndobva yati vangave vakaipa kana vakanaka, ndobva yati asi kumberi vese vachamutswa. Mapabata kapa? Mateo 24, ndobva pavhesi 31 yati ngirozi ndo dzichaunganidza vatsvene kuna Mwari. Saka ndoda kuti mudzokorore mbijana mbijana vaTesoronika, inyatsotudza kaitikiro kazvichaita. Background vateereri vanayo. Vhesi 16, tangai, pastor. Nokuti Ishe amene achaburuka kudenga Koma. nekudanidzira. Chimirai. Chichaitika, vateereri, panyaya yekumuka kwevanhu akafa, hanzi Ishe amene, kuri handi Jesu, ndiye achatoburuka achibva kudenga. But paanoburuka achibva kudenga, panenge paine kudeedzera nezwi rehwamanda, zvinhu zvichanzikwa izvi. Next, pastor. Nenzwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Chimbomirai. Hanzi pari kudzika Kristu apa aine kudeedzera, iye pachake achidzika aine kudeedzera. Vakafa vaya vari muna Kristu, kureva kuti ndo vakafa vaisa upenyu muna Kristu ka, ivavo hanzi vachatanga kumuka. Mukanzwa Bhaibheri rati kutanga, pastor ka, riri kureva kuti vamwe futi vachamuka, asi kungoti vatangirwa nevava. Saka vakafa muna Kristu ndo vachatanga kumuka, kureva kuti vakafa vasina upenyu hwavo muna Kristu vanoramba vakafa. Nyatsopabatai, vateereri. Hanzi kana vakafa muna Kristu vamuka, Bhaibheri robva rati kudii? Zvino isu vapenyu vakasara. Chimirai. Pari kunzi neBhaibheri isu vapenyu vakasara, riri kureva vanonamata vane upenyu hwavo huri muna Jesu asi vari vapenyu, kureva kuti vachawanikwa naJesu pachaguma nyika vari vapenyu. Ndo vara riri kunzi isu vakasara, riri kuburitsa kuti vanowanikwa vari vapenyu naJesu musi waachauya vari vatsvene. Hanzi isusu vakasara kudii? Pedzisai tinzwa. Tichatorwa pamwe chete navo mumakore. Mirai. Hanzi tichabva tatorwa pamwe chete navo. Vari kunzi navo ndevapi? Avo vamutswa vaya vatsvene. Very good. Vamutswa vaya vatsvene vaya. Saka zviri kuti vamutswa vatsvene nevawanikwa vari vatsvene vari vapenyu musi uno yaJesu, hanzi ivava maboka mairaya achabva atorwa pamwe chete. Kusangana roita boka rimwe chete. Vari kutorwa nani manje? Chipedzisai wapa, hazvipo pavhesi iri. Tariverenga vhesi racho, vakutorwa nani apa? Vakutorwa naJesu manje. Ehe, asi dziri ngirozi dzavaunganidza. Ehe, dzavaunganidza. Chiripedzisai manje. Tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Ehe. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Saka Jesu haasi kuzosikotsika pasi, acharamba ari mudenga. Saka maabata here maboka evanhu vaMwari? Kune maboka mairi evanhu vakafa, vatsvene nevatadzi. Kune maboka mairi evanhu vapenyu, vatsvene nevatadzi. Saka Bhaibheri rati panouya Jesu, e, vaari kusikotora ndevatsvene. Either vakafa kana vapenyu oenda navo kudenga. Then kana aenda navo kudenga ndopanotanga 1000 years. 1000 years dzichipera vakafa vatadzi vomutswa. Handitika? Chisamaraizai pastor. Samaraizai tinzwe. Saka zvabuda apa ndezvekuti iye zvino takamirira Jesu. Yes. Paanouya e, anodaidzira omutsa vatsvene vakafa. E, vozangana nevatsvene vanowanikwa vari vapenyu. Vonoita boka rimwe chete vosangana naye mumakore. Obva aenda navo kudenga. Ndo panotangira 1000 years. Vanogara 1000 years kudenga. Padzinenge dzapera ndo pachazomutswa vanga vasingadi Mwari vaya vanosara vakafa pano pasi kuti vasangane nekutongwa kwavo. Right. Saka ipapo ndo pachazonaya moto uchapisa vanga vasingadi Mwari. Thank you pastor. Ndo maitikiro sekudzidzisa kweBhaibheri. Haritiche kuti kune moto uri kubvira iye zvino. Pfungwa yekuti kune moto uri kubvira iye zvino inotaurika pavatendi. Hameno kana makambosangana nayo yekuti zvinoita kunge zvinonzi kune kwaunoenda kana ungori mutadzi wombobvuraudzwa bvuraudzwa kuti uite kunge uri nani asi wozobva ikoko. Zviri muBhaibheri hakuna moto wati waakubvira. Hakuna moto wati waakubvira ende pane vakafa hapana vati vaakudenga. Rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo. Simukai mupembere, simukai mupembere, ari pamusana wembongoro. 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 Madzishe nengoro dzavo dzaiveko, asi iye akada mbongoro. Ruponeso rwenyika yose rugare pambongoro. Madzishe nengoro dzavo dzaiveko, asi iye akada mbongoro. Ruponeso rwenyika yose rugare pambongoro. Iwe mtadzi usatye, denga rinokuda, simuka upembere nokuti anokudana. Haasarudze munhu, iwe ndiwe unomusarudza. Nhasi ari pamukova wemoyo, mukova wemoyo wako, moyo wako. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Mupfumi naRazaro part 1. Zvii zvimwe mufundisi zviri munyaya yemupfumi naRazaro zvinoita kunge zvinosiyana nekudzidzisa kweBhaibheri rese? Okay. Verengai panyaya yemupfumi naRazaro pana Luke 16 verse 25 naverse 26. Luke 16 verse 25. Abrahama akati, Mwana, Funga kuti wakapiwa zvakanaka zvako paupenyu hwako. NaRazaro saizvozvo wakapiwa zvakaipa, asi zvino iye unonyaradzwa pano, iwe unorwadziwa. Uye pazvinhu izvi zvose, mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu nemi, kuti vovuno vanoda kuenda mhiri kwamuri vakoniwe, novoko varege kuyambukira kwatiri. Mm -hmm. E, chandinoda kuti titarisa apa mufundisi mm -hmm. ndechekuti pamaverenga mm -hmm. pari kuita kunge zvinonzi pane mukana wekutaurirana kwevakafa kana kuti pataurwe nevakafa mm. Pane hurukuro inenge iri kuitika mm. Zvekuti zvinogona kusiya zvadyara pfungwa muvateereri yekuti pane kakutaura kanogona kuitika nevakafa mm. Bhaibheri rinoticha kuti kudii, especially richitarira isu vapenyu nevakafa. Pangaite here mukana wokuti Mwari angafarire kanhaurirano kutaudzana nevatinoti vakafa? Okay. Verengai kuna Deuteronomy 18 verse 10 na11. Deuteronomy 18 verse 10 na11. Verse ya 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana unovuka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroyi, kana n'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Mamanzwei, Pastor? Panapa Bhaibheri riri kurambidza kuenda kunotaurirana nevakafa. Pamusoro pezvimwe zvese zvanga zvichirambidzwa, zvekuenda kun'anga, zvekuita mazango, zvanzi musaende kunotaurirana nevakafa. Ko tomboti hamusi, sorry, ndoda kungoti pajeka apa, tomboti haisi hurukuro refu stereki. Ko kungoenda paguva zviya zvekuti wakangotadzawo kuuya pakavigwa sekuru vako, wongosvika kungotaura mbijana chete, ungoti sekuru ndini ndauya, aiwa ndaona pamakaradzikwa. Izvozvo kumunhu anonyatsonzwisisa zvatiri kudzidza mushoko, zvekuti kana munhu afa haachanzwe, haachaona, munhu haufa, kana watozvinzwisisa haungataure nemunhu asiri kukunzwa, asiri kukuona. Hazvibude zvakanaka. Maybe chibva maverenga Muparidzi 9 verse 5, maybe inobva yaita kuti zvandakubvunza izvi yaka vateereri vanzwe kuti sei ndei ndabvunza mubvunzo iwoyo, because itsika dzimwe dziri kunzi naMwari dzinondinyangadza, but still dzichiwanikwa pakati pevana vaMwari. Muparidzi 9 verse 5. Muparidzi 9 vhesi ya5. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nomubayiro havachina, nokuti havacharangarira. Bhaibheri, vateereri, riri kuti munhu kana afa haana chaanoziva. Saka tichibatanidza nenyaya yemupfumi naRazaro, mapanzwa here, Pastor, panzi mupfumi akatarira ndobva ona Abrahama ari kure? Pari kudyara pfungwa yekunge zvinonzi afa kudaro maziso aiona. Anoona. Ndobva panzi ndobva ati baba Abrahamu. Panodyara pfungwa yekuti afa kudaro aitaura. Ndobva panzi ndiri kurwadziwa nemoto. Panodyara pfungwa yekuti munhu kana afa kudaro anogona kurwadziwa. Hani muri kuona zviri kubuda apa ka? Yeti Bhaibheri Muparidzi riri kuti kana munhu afa haana chaanoziva. Vateereri, vhesi ratamboverenga muchikamu chapfuura, Mapisarema 146 vhesi 4, yati panofa munhu his thoughts kana kuti his mind perish. Ngatidzokorore ipapo vateereri, zvinyatsa kubatika mufunge, tisarambe tichiramba tichitenderera mune dzimwe tsika dzinovengwa naMwari. Mathoughts, five senses dziya, dzokororai, Pastor. Tati kune fungwa inobatsira kuona. Sense of sight, inzwai vateereri, afa haatione. Kune inobatsira kunzwa. Mamhanya, ndaida kutotaura kuti saka hazviite kuti vakafa titi tioneiwo. Hane mapabata ka? Hazviite kudaro. Mati kune inobatsira kudii? Kunzwa. Yekunzwa iyi, kureva kuti iwewe manje haugone kuenda wouchira kana kutaura uchiti ndiri kutaura nevakafa kana kuti madziteteguru akatitangira kufa. Bhaibheri riri kuti sense of hearing inenge yapwanyika. Next. Ipapo, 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 chipas. Unoona kuti vanhu chero wadzidzisa zvinhu izvi, Caston, hameno kuti vangabatsirwe sei. Unoona mudzinhamo matinofamba umu, unonzwa vanhu vava kuti famba zvakanaka. Ndo zvacho, Pastor, zvandiri Kana kuti ka kuti vanhu vanouya vachiti rest in peace. Eh. Zorora murugare, uri kutaura nani Handiti iye mazviona. asingachanzwi? Because kuresta ka zvinobva pasense of feeling iya, Eh. kuti munhu anzwa kuti ndaresta, ndadekara ka, unga achine sense of touch iya pamunomuti nyatsodekara. Zvino yanzi haichashanda. Yanzi haichashanda futi. Saka muchiona kuti ka ndo zvinhu zviri kuburitswa neBhaibheri, pastor, kuti dai zvasvika kuvatendi. And area iyeyeka ndo inohwandirwa naSatani iyo, because Satani anoziva kuti ka vanhu havakafa, asi akaita kuti tifunge kuti vanonzwa ka, Satani ari kuziva kuti ane game raachaita rekuti tinobva tafunga kuti raitwa nevakafa. Hani mazviona manje ka? Saka chimwe chinhu, pastor, iyo sense yamuri kuti yetouch ndo yekufamba kai, kureva kuti afa hafambi, ndizvozvo kaizvo? Afambi. Ko pekudya apa? Afa haadyi, kana kuti rurimi haruteste, sense Pane yekutesta. Imwe zhazha manje yaiita tsika yekuti pese paanenge achinwa doro, akavhura paindi yaye, whether ndeuya usiri hwepaindi. Ah, zvekuti muinaye ka yaita kunge mistake, aideura kuti bhodhoro ridonhe, rimwe doro rotomboenda chii pasi, zvekuti munofunga kuti imistake, but mupfungwa make manje ka achizodzidzwa Achiti naye, vadzimu aiti, "Inwaiwo neni, vadzimu vangu." Handiti mazvona? Yeah, Saka izvi hazviitike, but munyaya yemupfumi naRazaro iri kunoburitsa sekunge mupfumi anonzwa, anotaura, anorwadziwa. Saka patinoda kuti tiende, chiverengai vhesi ya27 to 31 yaLuke iyo, tifambe, pastor. Tiri kungoenzanisa bedzi zviri munyaya iyi neBhaibheri rese. Luka 16 verse 27. Yes. Ipapo akati, "Ndinokumbira kwamuri, baba, kuti mumutumire kumba kwababa vangu, nokuti ndina vanun'una vashanu, kuti andonyatsovapupurira, kuti varege kuuyavo panzvimbo ino yokurwadziwa." Abrahama akati, "Mozisi navaprofita vanavo, ngavavanzwe ivo." Iye akati, "Kwete, baba Abrahamu, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari, vangatendevuka." Akati kwaari, "Kana vasinganzwi Mozisi navaprofita, havangatendiswi kunyange mumwe akamuka kuvakafa." Taverenga nyaya iyi, pastor, maona here kuti yazopera yaakutaura zvekuti kune vanin'ina 5, zvana Mozisi nevaprofita, kunyange munhu akamutswa kuvakafa? Nhaurirano yacho yazoramba ichienderera, mainzwa ka? Saka zvinogona kutibatsira. So far taona kuti zvinodzidziswa neBhaibheri zviri chimiro chemunhu afa nezviri kuitika munyaya uyu zviri kupesana. Saka maybe chatinoda kukurumidza kuona ndechekuti nyaya iyi yakataurwa naJesu achida kutidzidzisa kuti tizive zviri vanhu kana vafa here? Mazvinzwa kapo? Aida kudzidzisei? Chii chakamutungamira kutaura nyaya iyi? Luke 16 verse 14. Ruka 16 pa14. Yes. Zvino vaFarise vakanga vachida mari vakanzwa izvozvo zvose, vakamuseka. Saka chakatungamira kutaurwa kwenyaya iyi, pastor, panga paita nhaurirano kumashure, ndobva pataurwa zvaine chekuita kunge nepfuma nemari. Saka vaiteerera, vaFarisi, vakuru vechiJudha vaya, hanzi vakamuseka, sekunge zvinonzi zvaari kutaura izvi haazvina musoro wese. Saka izvozvo ndo zvakabva zvamutungamira kuti ataure nyaya yemupfumi naRazaro. Pachikamu chinotera zvichazonojeka, but chandinoda kuti vateereri vedu vabate ndechekuti zvimwe zvinoitwa pakudzidzwa kweBhaibheri, unotarirawo kuti nyaya yandiri kudzidzai, chayataurirwa naJesu, chii changa chichiitika? Saka changa chichiitika musi uyu, pastor, paitauriranwa nyaya ine chekuita nezvepfuma pfuma. Saka ndobva Jesu asekwa nevaFarisi. Saka maono iye abva atanga nyaya achiti mumwe mupfumi aiveko. Saka ndo background yenyaya, kureva kuti nyaya iyi ngairege kushandiswa nevateereri sekunge iri kuda kudzidzisa zviri munhu kana afa. Ameno, isai mumashoko enyu. E, nyaya iyi, mufananidzo, sekutsanangura kuri kuita mufundisi, wakataurwa uine chinangwa chekugadzirisa fungwa yaive muvaFarisi. E, paitaurwa nenyaya dzezvefuma apa. Saka hanzi vakaseka Jesu, ndobva avapa muenzaniso waive nechinangwa chekudzidzisa, kwete zvinoitika kana munhu afa. Haisiriyo nyaya. Ipapapo. Saka panyaya yemupfumi naRazaro, vateereri, ndiri kukumbira kuti pari nhasi ngatiitei kunge tatigwa. Ndoda kuti mungoconcluda zvatabata. Ndoda kuti tiende pane imwe nyaya inoita kunge ine chekuita nevakafa ka, asi ichiita kunge inoti confusei. Zvii zvatabata nhasi? But kurumidzai kuudza vanhu kuti nhasi hatina kutsvaga kuti nyaya yairevei. Right. Zvatabata nhasi ndezvekuti nyaya yemupfumi naRazaro mufananidzo. Number one. Haisi kutaura zvakatoitika. Chechipiri, tadzidza isusu kuti kana munhu afa haaende kumoto kunopiswa kana anga ari mutadzi. Kana anga ari mutsvene waMwari haabva ananga kudenga. Vatsvene nevasiri vatsvene kana vafa vanoenda mumakuva, ndomavanogara. Pachauya Jesu ndo pachamuka vatsvene oenda navo kudenga. Onogara navo nevanga vari vapenyu vari vatsvene kwe 1000 years. Kana makore 1000 apera, ndo pachazomutswa vanga vasiri vatsvene vaya vasara vakafa vaya vaya, vakumutsirwa kuti vachipuhwa kurangwa kwavo pavacharangwa nemoto. Saka ndo pachabatidzwa moto wegehena after 1000 years vatsvene vari kudenga. Saka ndo zvatadzidza izvozvo muchidimbu. Toda kutenda. Imwe nyaya inoitika pastor, yandinoda kuti muverenge iri kuna Luke chapter 23. Verengai verse 32 na 33. Luke 23 verse 32. Kwakanga kuna vamwe vatadzi vavirivo vavakaenda navo pamwe chete naye kundovurawa. Zvino vakati vasvika panzvimbo inonzi Dehenya, vakamuroverapo navatadzi, mumwe kurudyi mumwe kuruboshwe. Pakaroverwa Jesu paive nevamwe vatadzi vairi sekutaura kweBhaibheri. Vakaroverwa mumwe ari kurudyi, mumwe kuruboshwe kwaJesu. Toda kunzwa zvakaitika pavakaroverwa varume ava. Pane nhaurirano yakaitwa pamuchinjiko yatinoda kunyatsonzwa kuti chii chakaitika. Verengai vhesi 39 kusvika pa 43. Ruka 23 vhesi 39. Mumwe wevatadzi vakanga vakaturikwa wakamutuka achiti, hauzi Kristu here? Uzviponese nesuwo. Mumwe akapindura akamurayira achiti, hautyi kunyange naMwari kani, zvauri pakutongwa kumwe naye? Kana tiri isu takaitirwa patakafanirwa napo, nokuti isu tinopiwa zvakafanira mabasa edu, asi uyu haana kuita chinhu chisakafanira. Ipapo akati, Jesu, mundirangarire kana mosvika muushe hwenyu. Iye akati kwaari, zvirokwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Saka nhaurirano iyi iri kuitwa naJesu nemutadzi uyu, yekuti zvirokwazvo ndinoti kwauri uchava neni muparadhiso. Pane pfungwa inobva yatenderera pastor yekuti ko imimi Bhaibheri rimwe rese tanzwa, but inga mbavha 1 yakaenda kuparadhaisi musi iwoyo, imi muri kuti vatsvene vese vanoramba vakafa vari mumakuva. Hanomaona pari kubuda pfungwa yacho ka? Panoda kuti paswatanuke. Chimwe chinoda kuongorwa ateereri ndechekuti tione kuti chii chakanyatsoitika pamuchinjiko musi uyu. Bhaibheri mukaridzidza rikataura chinhu, rinoda kuti ribva raonekwa kuti charataura ndo chaitika here. Sepapa zvatoda kungoona ndezvekuti vakabva vaenda here kuparadhaisi kwacho. Jesu nemutadzi uyu. Ndo imwe nyaya yekuti inotibatsira kunzwisisa kuti Bhaibheri riri kurevei. Ngationei pana John chapter 19 kubva verse 31 mosvika pavhesi 35. John 19 verse 31. Yes pastor. Zvino zvawaiva musi wokugadzirira Pasika, vaJudha vakakumbira kuna Pirato kuti makumbo avo avhunwe vabviswe, kuti mitumbi irege kugara pamuchinjikwa neSabata, nokuti zuva iro reSabata raiva guru. Naizvozvo varwi vakauya vakavhuna makumbo owokutanga nowomumwe wakanga aroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Asi vakati vachisvika kuna Jesu vachiona kuti watofa hake, havana kuvhuna makumbo ake. Asi mumwe murwi wakabaya rutivi rwake nepfumo, pakarepo ropa nemvura zvikabuda. Uyo wakavona ndiye wakapupura, uye kupupura kwake ndokwazvokwadi. Iye unoziva kuti unoreva zvirokwazvo, kuti nemivo mutende. Saka zviri kuitika panapa vateereri, chatateedzera nyaya iyi taona kuti pane kuvimbisanwa kweparadhaisi. Saka tati titeedze nyaya tisvike vachinyatsofa. Kuti tizosimudzira kuti tavaona vafa, tizoona kuti vakasvika here kuparadhaisi. Kafira aka pastor, eh, chii chaitika apa? Vafa here machinda? Nyatsotitsanangurai eh, ndimaverenga. Zviri kubuda panapa eh. Maurayirwo aitwa vanhu nemuchinjikwa mufundisi. Yes. Munhu airoverwa pamuchinjikwa asingaurawe ipapo ipapo. Yaive nzira yekurwadzisa saka paanenge akarembera paipa vamwe ati aitoita mazuva aripo ozofa nenzara nenyota nekubuda ropa nekubleed. Saka asi zvaiita vaJudha manje vavasingadi kuti muJerusarema michinjikwa imire yakasenga vanhu kana raasabata. Saka vaiti kana sabata raakusvika michinjikwa iya yainodzurwa yorariswa pasi. Asi kuti munhu uya asazouya obviswa nehama dzake kana kutiza, vaiita kuti apwanywe makumbo nemaoko. Okay, kutyora kwamaverenga kuya. Kutyora kumapfupa ese. Kana sabata rapfuura achiri mupenyu, muchinjikwa wosumudzwa futi. Oita keruona aripo. Okay. Saka vari kunzi musi wavaroverwa akawanikwa ari mupenyu ndeimwe mbavha neimwe mbavha ndo vakatyorwa makumbo. Asi vakasara vosvika kuna Jesu vakawana atofa. Anga atofa. Zvekuti kana tichitora pfungwa yekuti kufa ndokuenda kuparadhiso, zvinenge zvichireva kuti Jesu ndiye ega akaenda kuparadhiso musi uyu. Vamwe havana kufa. Vamwe havana kufa. Pabatika kavateereri kuti Jesu apromisa paradhaisi wacho achiti musi iwoyo paradhaisi, zviri kubuda pachena kuti ndiye ega akafa musi uyu, vamwe havana kufa. Saka ngatichiteedzai iye afa uyu. Vamwe it's obvious vakazodzorwa pamuchinjiko akaita keroni. Afa uyu gationa kuti paafa apa abva amhanya here kuparadhaisi kwaanga achitaura. John 20 vhesi ya 17. Jesu akati kwaari, Usandibata, nokuti ndichigere kukwira kuna Baba vangu. Asi enda kuhama dzangu uti kwavari, Ndinokwira kuna Baba vangu naBaba venyu, kuna Mwari wangu naMwari wenyu. Saka pastor chindigadzirisirai apa yange yatoo Sunday akamuka Jesu arikutoti kuna Mary usandibata handisati ndaenda kupi yet aiti paradise marumwe zuro ayo but arikutoratidza kuti haasati aendako. Saka kana bhaibheri raburitsa kudai unodzokera pandima yoona kuti saka Jesu airevei. Chitibatsirai muoneke vateereri pastor. Saka tikadzokera kuna Ruka kuya kuya paaiti zvirokwazvo, chimwe chinoda kuti chinzwiswe nevateereri ndechekuti bhaibheri parakanyorwa pakanga pasina mapunctuation, zvemakoma, mafurustopo zvanga zvisipo, nekukamurwa kamurwa kuita mavhesi zvakazoitwa nevadzidzi kuti zvirerukire vanhu. Right. Saka taurai. Saka koma ikaiswa pamwe inotochinja zvinoreva mutsara wese. Endai pavhesi racho riri kunzi zvirokwazvo riya. Tikati iye akati zvirokwa akati kwaari zvirokwazvo, ndobva panzi koma, nhasi uchava neni muparadhiso. Zvinoita sekureva kuti zuva iroro ndo ravaienda. Asi Saka muri kuti tikabvisa koma koma tiibvise. Ikauya yoenda mushure manhasi, Yoti toti kudii? Zvirokwazvo nhasi koma uchava neni muparadhiso. O, koma iri pakanzi zvirokwazvo, ndobva yati koma, ndobva yati nhasi uchava neni muparadhaisi. Saka muri kuti koma ikabva pana zvirokwazvo, toisa pamberi panhasi, inobva yati zvirokwazvo inobva nhasi. Yati zvirokwazvo nhasi koma uchava neni muparadhaisi. Kureva Ah, kureva zvatochinja. Kuti ndiri kukuudza nhasi kuti tichazova muparadhaisi. O, ndiri kuzvitaura nhasi. Zvinhu zvakajeka izvi vateereri. Mwari ngaakukomborei. Zvidzidzo izvi zvinowanika everyday pamawhatsapp groups. Tibatei tikupei malinks emagrupu mufambe nezvimwe zvidzidzo zvinokubatsirai. Onekai vateereri venyu. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Tibatei panhamba dzinoteera: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari akuchengetei, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige.